kunamata. Ndosaka zvanzi Dhaniero, Mwari wako waunosishumira nguva dzose. Kune vamwe vanochinjirwa Mwari wekunamata pamberi apo. Vana vaIsraeri vachibva munyika yeIjipita vakatungamirirwa naMozisi. Zvikanzi Mwari wamadzibaba enyu ndiye wandasangana naye akati mubude munyika yeIjipita muende Kenani. But munzira pana Mwari pavakamboti Mozisi uya titaure nyaya mugomo, kwakasara kuina Aroni ari kutungamira. Ndokubva audzwa nevanhu kuti Aroni, please tigadzirirewo Mwari. Zvikanzi zvekugadzirisa tinazvo, sirivha nendarama tinayo. Chatiri kuda ndechekuti utigadzirire Mwari watinozoti ndiye akatibvisa munyika yeIjipita. Zvichireva kuti ndauya kuzoudza umwe munhu kuti vaMwari vanosiyana, but achakurwira ndiMwari waunoshumira iwe nguva dzose. Tingazvarwe tiri 10 mumba, asi vatinonamata vanogona kusiyana, but waunoshumira nguva dzose ndiye anorwira. Ndauya kuzokuudza umudikani hama kuti wako Mwari waunoshumira nguva dzose achakurwira. Mashoko akabuda zvaita sei? Akabuda pasimuka hondo. Unomboziva here kuti upenyu hwatinorarama unomutsirwa hondo? Zvizive kuti haumutsirwe neari kure, unomutsirwa neari pedyo newe. Akakuona uchipromotwa ndiye anokusimudzira mhepo. Akakuona uchirorwa ndiye anosimudza mhepo dzekuti haugare mumba imomo. Ndati akakuona uchinzi wapinda basa ndiye anosimudza mhepo rokutoda kuzviona kuti unogarapo here. But dzasimuka kudaro, Isaya anoti ranganai henyu asi zvichakona. Ndava Mwari waunoshumira nguva dzose achakurwira. Bhaibheri rangu rinoti Dhaniero akapromotwa vakawanda, vari more than 120. But pakupromotwa kwavo pane vakazosimudziwa vakapinda mumarriage kumusha kwenyu vakawanda, vari kunzi vanomumikira kubasa vakawanda, asi kune anozosimudzirwa. But paunosimudzirwa kudarika level yevamwe ndio panomuka jealous. Zvanzi vakati ngatimutsvakirei mhosva. Rega ndikuudze kuti vanouya vachikuti maswera sei, iwe uri kufunga kuti kumhoreswa, but vari kutsvaka mhinduro pakapinduriro kako. Ndati vanouya vachiti makorokoto emota, iwe uri kufunga kuti vari kufarira mota, izvo vari kukutsvakira mhosva. Nei, hautsvagirwe nevari kure kure, hauroiwe neari kure kure. Unomboziva kuti nyoka kuti ikurume inofanira kunge iri pedyo. Haurumwe nenyoka iwewe iri kukuwadzana iwe uri muno. Ndati haurumwe nenyoka iri kubhindura iwe uri muno. Inotsvaka nzira yokuti iswedere pedyo newe. Gambisa inyoka zvayo. Havasi vose vari pedyo newe vanokuda, vamwe inyoka. Kusvika vashayiwa mhosva, ndauya kuzoudza anoshumira Mwari. Kana toshumira Mwari handiwanirwe mhosva, endai kunotsvaka kune vakaita makuhwa. Nekuda kwaMwari wandinoshumira handiwanikwe. Endai munotsvaka mbavha dzemuno muWestgate. Nokuda kwaMwari wandinoshumira, rangu zita hariwanike pamukati pembavha. Endai munotsvaka ma-armed robbers. Nokuda kwaMwari wandinoshumira, rangu hariwanikwe. Ndauya kuzokudza kuti mwana waMwari, kana wofamba mushi, usawanirwe mhosva kumaraini, usawanirwe mhosva kubasa, usawanirwe mhosva kukereke,
kunzi ndiwe waburitsa vanhu muchechi, kungoti sevhisi yapera wawafamba naye ndoke kupedzisira kuva una pasvondo. Tendeuka kana wotsvakiwa, shayiwirwa mhosva. Watinonamata kana tamunamata nemwoyo, munonditsvaga kumashavi, hamundiwani because ndoziva wandinonamata. Haisi nyaya yokunzi sisi masikati usiku hamudaire foni muchityira kuti ingangozodairwa nepakabuda bhesi, mongonyeba kuti yanga iri pasilent because munoziva kuti mune munhu wamunogara naye, muri muwisi mumasikati manheru, muna baba vanoisa bhesi mumba umu, munoonekwa zvenyu kunze uko sekunge zviri kufaya, asi vanhu vari kuchema nezita renyu. Mune zvikwereti zvamusina kudzosera, makavhara vanhu vakawanda, asi patinokuonai pano, kana dzobuda ndimi tinoti muri muKristu. Pane vane mhosva nemi, vakakutsvakirai mhosva vakakuwanirai. But ndauya kuzokudza kuti kana wakushumira Mwari kuti akurwire, shayiwirwa mhosva. The first condition yekuti Mwari vapindire nyaya dzaDhanieri, kukonfemiwa nemunhu waunogara naye kuti haana mhosva. Hatisi kutaura nyaya yokupfeka serious face mark uya kuchechi, munoziva chechi language kemi. Mukasvika mukati musoro pasaiti kudai, makapfeka hembe yakareba seyangu iyi, tsiga ndikuroore, makati musoro wakadai, muti Martha makadai, unoti ndazviwanira ngirosi, kambisa Martha makadai. It's a church language. Uchingobuda pano iwewe, mashoko anobuda mumuromo mumwe chete imomo. Jakobho obvunza kuti mvura inovava nemvura inonaka zvinobuda sei mutsime rimwe chete. Munoiziva church language, munoiziva church step. Zvinodiwa pano munozviziva ende munozvigona kuzvityora. Hanzi ukavaona vachizviita unoti havanamati, ukaona vachinamata unoti havazviiti. First condition inoattracta presence yaMwari, kukonfemerwa naivava vaunoona ngevasina kana basa, ndo vanotanga kupupura kuti haana mhosva. Ndo vakatanga kupupurira Dhanieri pamberi paMwari kuti Dhanieri haana mhosva, kunze kwokunge taita zvine chekuita naMwari wanhasi. Ndokubva vapiwa umwari hune duration, chigaro chine starting date neend date, zvikanzi for the next 30 days. Toda kuti muite chirevo kuti hakuna munhu anobvumidzwa kunamata kana kukumbira chimwe chinhu kune umwe munhu kana une umwe mwari kunze kwenyu, but kuti zvive nechisimbiso maringe nemutemo wechiPezhia zvinoda signature yenyu. Zvimwe usati waisa chidhindo fungisisa. Hadzisi dzenokosha, muchidiwirwa kukosha kwenyu, pamwe people are taking advantage of your authority. Tanga waziva kuti zviri kumbobvepi, zvimwe zvidhindo zvenyu zvichakukaurisai mune ramangwana. Zvonzi vabvunzei vakanga varipo maiguru. Nameguru mamuriko, endandiripo pandandangodzwa kuti kwanzi kurungonzi kwenzi kune get together. Yaimbonzi get together yechipa makageza muchienda. Maiti muri kufambira function yei. Ina anamboziva, ndakasozongozvionawo ndasvikako. Ziva usati wasimuka, ziva usati wasaina, ziva kuti zvauri kupinda uri kupindira zvipi uye uri kuzvipi. Ndobasa mambo avanambozvifunga vakati machinda angandiwachisa here. Unowachiswa nemachinda ako iyayo. Ndokubva vadhinda, vachingopedza kudhinda, hanzi Dhanieri azvinzwa kuti chindori chamambo chadhinda kuti hakuna